Toda kumuchingamidzai vana vaMwari panguva ino yatiri kuwana nguva yekunyengetera, nguva yekutaura naMwari, panguva yekumanikidzwa mukati meupenyu nomukati mekurarama. Hakuna rimwe zita ratakapiwa kudenga kana panyika ratichaponeswa naro kusiya kwezita raishe wedu namuponesi Jesu Kristu. Zita rakakunda, zita rinokunda, nezita richakunda. Zita rekuti mwerima inodedera, masimba erinopasi anobvunda, ndio zita ratofana kudaidza. Nokuti mariri mune upenyu, mariri mune kunyaradzwa, mariri mune tariro, mariri mune kundiswa miedzo yerinopasi. Ndo kuimba kwemuimbi panotiye Jesu wangu mudiwa, ndinouya kunemi, mananda andibata, chiripo cha mpupuri, ndivigeiwo muponesi, dakara kwanyarara, mugonditungamirirako kumusho kudenga. Imo muna Jesu, munguva yemheremhere, munguva yezhowezha, munguva yenoise inobata upenyu, munguva yekusungwa nekusungirigwa, panofanira kuwanikwa mukana nevana vaMwari yekuzvipa nekuzvipira kuna Jesu. Iye anoti, uyai kwandiri imose makaneta makaremerwa, ini ndokupai zororo. Ni Jesu Kristu anogona kukusunungura, ni Jesu Kristu anokunzwisisa, ni Jesu Kristu anokuziva riri nani, ni Jesu Kristu kwaunogona kusarenda upenyu wasvika pamharadzano dzenzira. Ndosaka pana mapsalma 121 chero waidarika nepa 124 panotaura David